Kune zvakare project ye 30 megawatts yamagetsi iri kwatangwe naikoko kunonzi kudazi. Project yakatanga mazuva aformer president vaMugabe tikatombonzigadzirai migwagwa vari kuuya kunoita ground breaking ceremony. Toziva kuti yakawinwa navaChivhayo, imi munotamba muligi imweyo yamabusinessmen. Titaurireyo kuti dai road iyoyo dhamu iroro negwenya remagetsi 30 megawatts zvakasika kuitwa kuti mhuri yokuno iwanikwewo iri pamepu panyaya yekuprovhaidha magetsi kunyika. Zvinounza mabasa, zvinounza tourism. DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more my greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwiwa nemunu wese, chitubu chakavenekwa chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuda sei nekurumza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, kuzano PF kwakunakidza, kwakutapira, kwakupisa. Hanzi rina manyanga haripotirwe, rine nzira yekutsvaga way out, richitunga kusvikira raita sei rabuda, kusvikira zvabuda pachena. Panapa ndine vhidhiyo ranoda kukuratidzai. Supa Mandiwanzira achizongotaura kuti aiwa kani chikwe ichocho. Pane project yemagetsi yakatanga panguva yavaMugabe, nanhasi haisati yapera. Zviri kufamba sei? Tese tiri kuziva kuti yakapiwa VaChivhayo project iyi. Chimbotitsanangurira iwo kuti murovero upi wakadaro. Saka ndisingatambise nguva, rega ndipinde muvhidhiyo. Ndabuda muvhidhiyo tobva tapinda mucomment section. Kune zvakare project ye 30 megawatts yamagetsi iri kwatangwe naikoko kunonzi kudazi. Project yakatanga mazuva aformer president vaMugabe tikatombonzigadzirai migwagwa vari kuuya kunoita ground breaking ceremony. Toziva kuti yakawinwa navaChivhayo, imi munotamba muligi imweyo yamabusinessmen. Titaurireyo kuti dai road iyoyo dhamu iroro negwenya remagetsi 30 megawatts zvakasika kuitwa kuti mhuri yokuno iwanikwewo iri pamepu panyaya yekuprovhaidha magetsi kunyika. Zvinounza mabasa, zvinounza tourism. Pari kupisa, pari kutsvovida hama wani chaiyo. Anza kudanwe anonzwa, kunodanwa vasinganzwi chete. Zano PF iyo, Zano PF kwakunakidza zvekutodaro zvokuti gore rino iri tichaonerera, tichanzwirira. Zverega tipinde zvedu mucomment section tinzwe kuti comment section iri kuti chini. Zvikanzi I'm sure this was deliberate. Remember, he was a G40. Zvikanzi Chivhayo must rot in jail, bastard thief. Chivhayo kana wakangoba unofanira kungosungwa. Otedza mutemo. Vamwe vakaba mbudzi vari mujeri. Vamwe vakaba mari yemagetsi vari panze. Vari kutoramba vachidoneta, vachipa vanhu mota, vachiita zvavo madiro aJorgina, vachitenga maRolls Royce. Unoziva kuti ishavi here unofamba nawo pai munyika isina kana marodhi. Inyaya yekuti vanenge vachida kusuka mari.
mari yavo ichene, kuti mari yavo ite sei inzi imari yakachena, but hapana imari yekuba yavari kuita. Zvikanzi isusu tinge tichitotuka Supa kwatangwena uko kuti haana chaari kuitawo, madhiri akapiwa chedumbu. Vanenge vachitoblema Supa kuti Supa ari kudyisa timu, but hapana, madhiri anenge ana Chivhayo. Zvikanzi saka Chivhayo akatodya mari yeprojekti iyi asi hapana chaakaita. President wenyika, onai zvekuita nemunhu uyu anonzi Weeknell. Panonetsa, panopisa, ndopai patinodzokera kumaaudio. Inini handiwanzokanganwa zvangu, ndinobata zvinhu ende handibhaizike zvechitsaga-tsaga. Ndopandei pandiri kukudza kuti wonerai 2026, wonerai, svinurai, dongorerai, muone zvinhu zviri kuitika. Weeknell akataura kuti ndakachibata kuti dzvi. Statement iroro rine power. Statement iroro rinoreva zvinhu zvihombe. Haungambotaura kuti chinhu wakachibata kuti dzvi usina pawakatsika, usina chawakabata. Mnangagwa cannot arrest Chivhayo. Even Zaki chaiyo haikwanisi kusunga Chivhayo, because Chivhayo is Mnangagwa. Mnangagwa is Chivhayo. Vanhu vamwe chete pamadhiri avo pakubira nyika. Those are criminals. Tinzwei pachitubu vanapa kana tichitaura. Those are criminals. Imbavha. Vari kuba upfumi hwangu newe, upfumi hwenyika. Maresources ese yayo anofanira kunge achivaka zvikoro, anofanira kunge achivaka mastadium, anofanira kunge achibhadhara maticha nemanesi nemasoja, macivil servants achipuwa mari yakanaka. Anofanira kunge achishanda tiine transport munyika, maroads akagadzirwa. Kwete zvekuti ezvinezvi nyika tiri kutambura, ogara une 3 maspare wheel uchiti pawafambira warova poto waita pancha. Hazvichabuda zvinhu izvi. Chaora chinhu ichi ngachigadziriswe. Saka Mnangagwa will never arrest Chivhayo because anenge akuzvisunga. Mnangagwa will never take pfuma yaChivhayo because anenge akuzvibira. Ndonyaya iripo iyoyo. Saka hapana, musambofe makafungidzira kana kuti chii, kana munogona kungonzwa kuti Chivhayo asungwa nezeki apiwa bail, inonzi catch and release, taakuiziva iyoyo. Vativhare nezvinhu zvakaita sei zvakadhakwa. Zvanzi Supa always on the wrong side. Zuro ndizuro wainzi muG40. It's not on the wrong side. Ari kubvunza hawo kuti ko mari yeMagetsi yakafamba sei, project yeMagetsi haufa, taapapi makomrades, tiite sei, tifambirane, tione kuti zvinhu zviri kufamba sei, nyika inovakwa nevene vayo. Kana vene maakubira nyika yacho zvinozofamba here. Zvikanzi Magetsi akamirirwa kuinyanga. Hanzi Weeknell Magetsi akamirirwa kuinyanga. Zvikanzi this is going to be a movie of the year. Yeah, pakaipa. Zvikanzi muchiri kubvunza mari yeMagetsi nanhasi. Hamusi kuona here mota dzaitengwa, muri kuti pachine mari here. Hanzi mari yakaperera kumota. Zvikanzi Passion Java akati igore rekungangurwa rino. Zvikanzi hazvina kumira mushe. Zvikanzi akatenga Rolls Royce. Akatenga Rolls Royce zvake mukomana. Hanzi gore rekungangulwa, hapana kungangulwa kuri kutaurwa ava. Hapana kungangulwa kuri kutaura. Rega tipinde next. Zvikanzi umwe atopiwa $300,000 cash nhasi. Peter Ndlovu manager weScotland akamba apiwa cash 300,000 mari yanga yakaiswa patable. Handizivi hangu kuti kana pachishanda mari dzakadaro, pachipiwa mari dzakadaro, mutemo unombonyasoti chii. Tofanira kuti timbotsvaga lawyer timbodzitaura nyaya idzodzi. Even South Africa, a country with a well-functional economy, hakuna ma-2 akadai anopiwa 300,000
US dollars yeyi kuti aite chaizvo uriwe kuma ezha wakomana zvichapera hazvo soon. Vanhu vakagumbuka baba, vanhu havasi kufara, people are not happy nezviri kuitika izvi. Ndakaona futi Tagwirei akapa Dynamos 2.5 million. Mari dzacho wakomana dzavanenge vachitamba nadzoka imari yekuti togona kutovaka stadium, nyika ikatoenda kumberi, zvinhu zvikapera zvakanaka. Zvikanzi it's about to go down. Zvikanzi Chivhayo ngaabatwe hake. You cannot keep splashing money like that. Wotadza kuita kana hafu chaiyo. Hanzi haana kana kahafu kachidimbu zvako keproject kaakamboita kana akangonesa kanyeda nefenzi yanzwa nekutobiwa futi nevanhu. Zvikanzi yeah, war has declared. Has been declared. War has been declared. Mawana. Zvikanzi 2026 is going to be interesting. Trump uko campaign mode activated kwedu. Mawana. Zvikanzi campaigning mode. Vatorimo mdara, vatorimo vari mumudhu zvekutoda kutodara. Zvikanzi gore rekungangurwa Passion Java. Ari kumanyikaland, ari kutuka vamwe, umwe kuwedza, ari kuti musatuke vamwe, umwe kuchimani-mani, ari kubvunza mari yemagetsi. Yeah. Pachanakidza, pachapisa zvekutodaro. Zanu-PF zvamanje-manje, it's about to go down. Hey, mawana, parikupisa zvekutodaro. Right, rega tipinde tinzwe kuti zvikanzi Passion Java prophecy fulfilled. Zvikanzi prophecy yeiko zvinhu zviri pachena, ndosaka muchiitiswa nemafundiso oro maprofita. Yeah. Pakaipa. Nyaya yemaprofita ndogara ndichiitaura panapa. Musaitiswe nembavha idzi. Hapana. Kanzi hapana profesa apo, but vanenge vakatumwa kutaura chete. Kanzi hapana profesi papo, vanenge vakangotumwa kutaura chete. Zvavanenge vaita sei vadari. Kanzi uri vakomana. Murero wacho wamunenge muchiita ndiwo here vanhu vangu? Ndiwo here wamuri kutaura uyu? Matauriro wacho hamukwanisi here kungotaura mucomment section zvakanaka zvisina kuganyabvura, zvisina kutaura zvinyanzi? It's going to be a long year and pachanakidza. Zvikanzi why these guys are always in a campaigning mood. Battle of the young to take over ZANU. This will be interesting. Now this is politics. As long as we live, it's going to be one hell of a story. Manzwawo mafungiro evamwe vakasiyana-siyana, maonero evamwe vakasiyana-siyana. Iwewe unoti chii nazvo? Isa comment mucomment section. Inini hangu ndongotaura kuti Chivhayo kana akaba mari yemagetsi, kana akapiwa mari yemagetsi asina kuzomagadzira, asina kuzoita anything, zvakangofanana nevakomana vakapiwa mari yembudzi vakasaita anything. Ngavangosungwa. Hazvinetse izvi, ngavangosungwa vaende kumatare dzimhosva aripo. Ngavangosungwa zvingopera. Mari haichadzoka zvaitiri kuzviziva, but ngaangosungwa chete zvapera izvo. Mashoko ari kubva kuna Supa Mandiwanzira ari kubvunza kuti haufa sewiki neopa magetsi apa. Akamirirwa magetsi. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.